Masquerada say, More Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana gari kutanga kukuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana chungwa gara waka subscribe, don't forget to comment and share this video. Nasi More Zimbabwe, takuigirai nyaya kupisa, nyaya kunetsa, nyaya buda, ilipo pakati patagurei pamwechete na Chiwenga hanzi yakora moto nyaya iye yabvondoka hanzi my internal power struggles within ZANU-PF hanzi they have now escalated hanzi hapasisina kumira mushe ZIM-I yakabuda ichitaura pamusoro penhau iyoyi vakabuda vachiti the internal power struggle within ZANU-PF has escalated sharply as factional lines hardened between loyalists backing Vice President Constantino Chiwenga and those aligned with politically connected businessmen kuda kwashe Tagwirei in the race to succeed President Emmerson Mnangagwa. The succession fight, once kept behind closed doors, has now spilled into the open following a series of tense Politburo Central Committee and Women's League meetings. Party insiders say the battle is no longer just about policy or legacy, but raw power, access to state resources, and control of the ruling party's future. According to senior ZANU-PF sources, efforts are being made to sideline Chiwenga through subtle legal maneuvers and strategic policy shifts meant to favor Tagwirei, widely seen as Mnangagwa's close ally and financial backer. There are people in the party who see Tagwirei as a continuity candidate. He has money, access, and enjoys the president's confidence. Some think he can protect their interests after Mnangagwa leaves, said a senior Politburo member who requested anonymity. Last week, the infighting reached new heights when ZANU-PF's Legal Affairs Secretary Patrick Chinamasa issued a controversial internal memo dated June 5, which appeared to block Tagwirei from qualifying as a Central Committee member, effectively shutting him out of the succession race. However, under pressure from senior figures aligned with Mnangagwa, Chinamasa reportedly retracted the memo. The directive from Chinamasa was a misstep. It threatened to create a legal precedent that could later backfire on many in the top leadership. That's why he was told to withdraw it quietly, the provincial chairperson said. Sources within Chiwenga camp see the maneuvers as part of a broader plot to isolate Vice President using legal tools and bureaucratic hurdles. They know Chiwenga is too powerful to confront directly, so they are trying to play the rules against him and elevate Tagwirei through the back door, said another insider aligned with the military-backed faction. As President Mnangagwa, now 82, begins to face louder whispers about his succession plans, the battle lines within ZANU-PF are becoming clearer, with each camp trying to tighten its grip on key party structures ahead of the 2026 elective Congress. Observers say the outcome of this tug-of-war will not only shape the future of ZANU-PF but also determine Zimbabwe's post-Mnangagwa political landscape. Mabudziro akaitwa nyaya iyi muri Zimbabwe tisingazivi kuti unoona sei nyaya iyi tiudziwo zvamuri kufunga mucomment section. Manhero akanaka muri yeZimbabwe. Tinokutendai semazuva ose manheru, regai tipanane ma-updates. Tinokutendai nekuti mese muri pano munazvo zvekuita zvingange zviri zvakanaka kupfuura kuteerera, asi munozvipa nguva yekuti regai titeerere zviri kutaurwa. Tiri kupa ma-updates edu maererano nerevolution. Tiri kuti isusu pamberi nesignal number 1, unite the people. Kana tichitaura nenyaya yeunity, tiri kutaura unity nekuda kwekuti ndiyo foundation yerevolution. Tiri kungodzokorora mashoko aya achagumisira chachiita senge ari kungodzokororwa, but as long they are not yet in practice, it means we still have to speak about it. Signal yekutanga yakauya. Signal yekutanga inonzi unite the Zimbabweans. Ndio signal yekutanga iyoyo. Bring the masses together into the position of understanding the ideology of effecting economic revolution. Ndio signal yekutanga. Kuti hunzai vana veZimbabwe panzvimbo imwe chete. Dzidzisai masi igonzwisisa kuti pamasvika apa seZimbabwe mapasvika nekuda kwekuti you were divided.
Asi nhasi toda kutaura nyaya dzedivision kuti dzakambotanga sei. Division chinhu chakatanga nepartisan politics. Pakauya partisan politics ndo pakatanga division. Ndo pakatanga kuti anoenda kuleft anoti anoenda kuright muvengi. Hakuna kwatinogona kuenda. Saka muchiona tichiti we are going to effect economic revolution. Tiri kutaura kuti toda kutora mwana wekoko nemwana wekoko vosangana pa competition of ideology, but with the sense of understanding that we are both Zimbabweans. Ndo chekutanga ndio foundation yerevolution. Kana tikatanga kueffecta revolution tisati taisa unity muvanhu vedu, you are going to see the terrorism in the country. Ndo pamuchatanga kuona ma M23 achienda kunoterrorize vamwe vana. Saka hatisiri kuda kueffecta a movement or a motion ichakonzera the mass bloodshed in the country. Ndo saka muchinzwa tichiti isusu a gun pointed to a fellow brother is a betrayal. Kana banga rakataridzwa kune umwe munhu mutema uchimubayira nhau dzezvematongerwo enyika, uchimubayira nhau dzeupfumi, is a betrayal. Izvozvo zviri kuitwa neZANU-PF ndo mabetrayal acho. We cannot correct using the wrong. We cannot correct the wrong using the wrong. We need to start effecting a narrative. Tinozviziva kuti vana veZimbabwe varwadziwa. Asi chatinacho for now mashoko. Nekuda kwekuti imimi muri mumatowns munogona kuti aiwa isusu tava ready. Izvezvizvi tichiri navo vana banzi baba eshanduko vari padambudziko. To show kuti we are not yet united enough. Hatisati tawana asimuka achiti tokubatsirai madzibaba veshanduko tigadzire musha wenyu. Inhau yekuti mumwe namumwe ari kunetseka kwaari. Saka chii chatinoda? We are rising against the system. And the government automatically is going to fight back to defend that system. Nekuda kwekuti vashoma ndivo vari kubenefita mazviri. Saka ndo situation yatakatarisana nayo. Asi chii chatinofanirwa kuita is to conscientize our masses. And our masses must start defending. Musatya signal iri kuuya. Signal iri kuuya. Uyai muite yatakuudza yekutanga. Unite all the citizens. Ngatiuye pasi pe revolution tese to understand kuti chii chinonzi the common enemy. The common enemy is the system iri kushandiswa. Common enemy ndevari kudefenda system. Ndava nyika yedu ikanga yaine system inoshanda, hakuna matambudziko atinosangana nawo. Saka vamwe tiri kunzwa mangoromera akuvava hanzi handei tinopinda tipinde murodhi. Riri kuuya zuva. Regedzai vari kuita maconsultations vaite maconsultations vapedze. We need to bring all the stakeholders together. Mashoko atiri kutaura pano, vari kuita zvavari kuita ngavaite zvavari kuita. Imimi you have got your own signal. Unite the people. Ipapo pekuti uyu anoti ndinoenda kuright, uyu achiti ndiri kuenda kuleft. Zviri kutoratidza kuti aiwa hatisati tava united. This strategy of approaching a solution tiri mudivided state ndo yakonzera kuti tinge tiri patiri izvezvi. Nekuti unenge uchivhota iwewe nevhoti yako uchiti ndiri kuda shanduko. Asi wauri kuvhotera wacho paanongonovingwa anosvika achivingwa ochinjwa pfungwa. Kana kuti anogona kunga akamira but oshaya support mukati make imomo munoita anopesana naye. Saka hakuna revolution inobuda kana zvakadaro. Vana vedu vari kuchema. Tiri kuzvinzwa vari kuita zvemining. Hakuna chinhu chinorwadza kuti nyika inolutwa ichishandiswa vana vemo. Aiwa, pasina Comrade Chris Mutsvangu. Pasinavo.
nekuda kwekuti Comrade Chris Mutsvangwa is always on the record speaking about or bragging about the letters they have given to our kids kuti vaende kunomaina, asi vachinyatsoziva kuti tsamba dzavavapa ndedzekushandisa vana veZimbabwe kuti vatsvage masamples pachinge pabatwa mari. Nzvimbo idzodzo dziri kutorwa nezvigananda. The revolution we are going to effect is fighting and seeking to make sure that it addresses the issue of economic emancipation to the black people of Zimbabwe. Moti ivhu makatadza kuritora mukanoritengesa kuLancaster House, modzoka mogara maofisi nepolitical power, motisiya tichitorerwa ivhu pamakuda kuritora nesimba. Taakuitwa a counter revolution ye-economic sabotage to make sure kuti they advance the regime change agenda. Mukatengerwa vana venyu kuti vapushe the regime change agenda. Political direction yenyu yamuinayo haisha serve a purpose of competition to the ideologies dzinodevelopa nyika. Yava kutsvaga power. Imimi wacho, you have been diverted from defending the future and defending the sovereignty of the state into defending power, because the power and you pastake through the regime change agenda power type of politics. Vana divider into different groups. Vari kungourayana, vana blessing vana vakaurawa neopposition vakawanda, vakaurawa nevanhu vanomira neZANU-PF, vachiurayirwa nyaya dzeopposition. And a more blessing Ali, they were cut into two. As of now, we cannot account as a country. Where is Itai Dzamara? It is because of the political issues. We have got the people vakaraswa masango because of these problems. When are we going to come back to the senses as the Zimbabweans so that you can play politics which is progressive oriented? Zakatarisana nema progress. We have got a lot of problem now. Tatanga kureceive ma names evanhu vari kusenzeswa nemaChina nemaIndia kuexploita vana veZimbabwe in terms of mining. And we have assigned individuals on the ground to approach the human rights lawyers and organizations. Nekuda kwekuti we are going to effect an action on the ground, specifically on the mine, to defend the wealth of the country. It is going to be the signal number 3. Signal number 1, it is to unite the people. Signal number 2, educate the masses. Signal number 3, defend the sovereignty and wealthy resources of the nation. Strategically, all the strategic sectors of the economy of that country, politically, revolutionary, we shall have the systems in place which is going to defend all the loops which is giving my exploitation chances to that country. Saka takunzwa vana vedu vari kumakomba. Tinao mazita ta receiver 5 for now. Mazita evana veZimbabwe vari kushandiswa vachiitwa front yekutenga nekuexploita. Tiri kuzviziva zvinhu izvozvo. Pane macompanies ari kushandiswa kuexploita vana veZimbabwe kumamines eChrome. Side rekunana mhangura kuti taakuzviziva zviri kuitika ikoko. And we are organizing ourselves and we are coming. Takati isusu pasine political immunity to criminality. Pasine kuchengetedza chimbavha muchishandisa simba rezvematongerwo enyika.
izvozvo hazvisiri zvinhu zvakanaka. Saka muchaona vana veZimbabwe are not going to effect a revolution to take power. It is going to take and defend the wealth and the resources of the nation. And strategically so, we are going to do that. Ndio action yatiri kuuya nayo. Simba ramakatora harishandi nekuda kwekuti harina economic control. Matadza kumiririra the control of the economy to make sure that it serves all the Zimbabweans. Therefore, vana veZimbabwe, they are going to defend. Kana maakubuda nepfuti, muchabuda nepfuti vana veZimbabwe vachidefenda ma-minerals avo, vachidefenda ma-resources avo, vachidefenda migodhi yavo, vachidefenda ma-companies avo, vachidefenda zvinonzi ndezveZimbabwe, because the sovereignty state of Zimbabwe belongs to the Zimbabweans. So we are going to create this thing. It's not a revolution to seize power, but we are going to make sure that if you are for the people, you shall defend the people. But if you are for the capitalists who are exploiting our people and looting our minerals through the doors, there's Gananda. You shall come out with guns and you shall shoot and kill the people of Zimbabwe. Muchabuda muchifura vana veZimbabwe. Kana musina mweya wokurwira vana veZimbabwe. Hatisiri kuda simba rekutonga, tiri kuda simba rekudefenda upfumi hwenyika. Nekuda kwakuti makatadza kuhudefenda. Ndosaka nhasi tiine vana vamakusenzesa kuti vatange kuita mamines. Pavanotanga kuita mamines, motora mine yamo pamuChina, motora mine yamo pamuIndia. Up until when Zimbabwe ichisvika palevel yekuti vanhu vanoshaya chero chipatara chokurara. But imo muchibuda matons and tons. Golden Horn yakabudisa 210 trucks time by 30 tons per truck. Last month only. Vachibuda nechrome ichienda kunze kwenyika. Asi Zimbabwe ina mbuya vari kufira mumba. Vasina chero a nearby clinic. It's enough. We are sincerely inviting you. Vakuru vedu tiri kukudaidzai kuti uyai tirwire upenyu. Oro euzi muri kuzotiuraya mukati menzira. Ndava tichaenda every strategic sector of our economic strength we shall defend. And this is signal number 3. When it is ready on the ground, it shall be given. But we are going to engage the labor courts. We are going to engage the human rights organizations. We are going to engage the human rights lawyers. Prior to that, consultations are already on the drive. Makambozviita takazvidzidza kwamuri. Pamakaona kuti mataurirana and vana veZimbabwe havazvizive. Lancaster House yakatenderwa now kuti totora ivhu after 10 years. 10 years padzakakwana takagadzirwa regime change agenda political powered system. Ikauya iyoyo ndo yakakonzera kuti vana veZimbabwe vaite division yatava nayo. Yekuti yakanga iri competition to seize the power to control and yield to the colonial obligations. Izvozvo ndo zvatiri kuti pasi nazvo. Asi pamakaona kuti zvaakuramba, you send the people of Zimbabwe to go and defend the soil of Zimbabwe. Takazvidzidza kwamuri and tiri kuzozviita. Zvinhu zvatiri kuzoita takazvidzidza kwamuri. Makazviita imimi. Muchena paanga da kuramba neivhu after aona kuti akukusabotagei vakugadzira a regime change agenda powered politics yakakupai opposition yekutoretenai power, makachinja mukabva kufocus of future mukaenda kufocusing of preserving power. Nanhasi makabata power but haisisina upfumi kana gutsa ruzhinji. Mukatuma macomrades vakanotora minda, nhasi munadzo. Yatiri kuchemera tichiti pamakataura nenyaya dzeland reform makazviita but land iyoyo iri mumaoko embavha. Chiitai land redistribution program to show kuti muri hurumende yegutsa ruzhinji.
Ndo mashoko atiri kutaura. So the revolution signal number 3, we are going to defend all the strategic sectors of our economy everywhere where there is this economic strength inofanirwa kufidha mwana weZimbabwe. Vana veZimbabwe vachati gogogoi ipapo. Kune vari kuexploitwa, kune vari kushandiswa, vakatorerwa. Ndo zvichaita vana veZimbabwe. We are going to fight to take what belongs to us. Tiri kuzviziva kuti vamwe vatiri kunosangana navo ikoko ndevari muzvinhu zvinoremekedzwa. Ndo saka tati maakutora mukana kuti munoda here kuya kusaidhi revanhu kana kuti munoda kuenda kusaidhi reshamwari dzenyu. Asi vana veZimbabwe, they are going to rise. You did it and we are going to do it again. Vana vechikoro havasi kudzidza, vari kurwadziwa. Maticha vari kungostrika every day. Manesi vanostrika every day. Pamusoro pekushayiwa mushonga paracetamol. Kuna nesi ari kustrika zvakare. Bhuku rekunyorera nepeni unotanga unzi unofanirwa kutotanga wabhadhara. Tiri kuzvinzwa kuti kumabhugudhwane kuNkulumani 5 vana vanzi havasi kunyora matest nekuda kwekuti vanenge vasina kubhadhara fees. Ndo nzvimbo zvakare iri mudhuze madzingwa mavhenda kuchinzi tanga watenga kadhi reZanu PF wobhadhara $20. Nzvimbo iyoyo tokudzosera yava yako kusvika 2030. Tiri kuti pasi nazvo. Hazvina kunaka. Makambanizi ese ari kusenza muZimbabwe. Tiri kutumira vana vedu mugovagamuchira zvakanaka ikoko. Nekuda kwekuti they are going to demand the social corporate responsibility. Environmental damage iri kuitika ikoko. Vana veZimbabwe vakuya kuzoidefenda. I am giving you hints of signal number 3. But tinoti pamberi nechimurenga, pamberi nokubatana, pamberi nerunyararo, pasi nemhandu. Morara zvakanaka muri veZimbabwe. Tinokutendai muri Zimbabwe nekuteerera kwenyu kwamunoita pano paTV yenyu zuva nezuva. Ndofunga mazvinzwira General Story ndiwo wangu achitaura apa. Tinokutendai nekuteerera kwenyu. Thank you for watching.